I want to announce that those who celebrate your fall are people, but God is interested in your elevation. Wanu wachiseka mwari wanofara kana wasimuka. Peunotodona mwari haana comment inotaurwa nesoko raMwari. But bhuku riri kuti ukadona iwe wanoselebrata anoagara asikatokufariri nyange ukasimukazve. Saka business ranayo kana vhesi risati radzino, business raasikadi kuona anofara wadona harisi kuzopera. And witchcraft haichaperi ngekuti tarare pana. Kune aro yanyowana akamira kuti wakabheka unamata. Hallelujah. Chikristu haisi nyaya kubata pusane pamangwana. Pano utori muchipatara izvozvi kunobarwa vanhu kuya uri kugomera kubare muroi munyowana. Who is being meant to fight beneath? Ndode kubhala nyaya kwetinobva kubichana hatisi kunaiwa. Kurazi tiri kure nekumba. Tikanya tokwenda tinoenda ngepa. So as believers, you must start and understand that battles are ongoing until you die. But the guarantee is victory is certain. No wonder why the Bible says John the Baptist was preaching the gospel. Unoti Gadri this is really a chapter. Unoti every valley shall be filled. So what you walk at Gadri science that every valley shall be filled, and every crooked corner shall be made straight. What John is bringing to believers is that as long as Uripainika, there are always valleys. They are meanderings upon your life. And I'm going the system, the operations of the devil, they are ongoing. The Bible says, from the days of John the Baptist until today, the kingdom of God suffered violence. But now, Bible not, but the violence has been seizing it by force, or they take it by force. We navigate through faith in God. Hatisi kusomira kana kupete maBhayibheri kuti ndazoti akarara ari kung'anga. Unotofanira kuti unomutsinda kana mate munamate usina kureba. Ndamutswa kumba kuti izwai zviri kutendera unofanira kuti Mwari pindura mudzimai kwakutora. Why? Because sometimes unoise effort pasipo. Because believers don't understand the authority they carry. Prophet Isaiah, as for me and my family, we are for signs and wonders on this earth. Tiripanyika tirisha pupu zamwari watakatakura. Wanagona chete kutaura nemuromo kunaka kwa Mwari but ari magwara. Zizikarira kunza unoti kuana pashaka mukati namata. Kutomutse mwana murota agari kukristu tizwaizwa pashaka mwana kushate. As long as richi kunze zizi. Continue. Sleeping. Musiwe rinopinda richiririre papa headboard pako ndope rinonota una mati unouraya. So
muri kupinzwa busy nezvinhu zvamusati maunderstand authority yemakatakura. Number one, ndine zvinhu panapa zvendichasiya ndatsiura. Inini handinyanye kutsvaga ushamwari ndikamire apa. Zviri nane tinowengana asi tinozoparirana rimwe gore. Haleluya. Mazuva ano mubudisi hazvidiba kuti azi Mwari waindiratidza, unondo ndiri kufunge kuti it's a very neutral word. So now abhuyi ari kusimudze nyaya panapa. Kwendiri kubvapo ndichiti munode kuti muunderstande kuti muri anani. Zvinotibatsira kuti tigone kukunde nyika. Kune mavhesi ekuti tikazviunganidzira unonyatsozwisisa kuti uri ani. Bhaibheri tsoko raMwari rinoti wakabarwa naMwari wanokunde nyika. Bhaibheri kana richiti wakabarwa naMwari wanokunde nyika, the Bible is speaking about the systems that fights believers. And probably Satan ndiye tiri kutaura nezva. Abhuyi ndaiti Mwari ari kudei pamusoro wenyaya wakadai. Kwarwariwa here kuCape Town zvokuti ari kuti restore us and bring healing. Kune here warwara kana kuti kune here wakabirwa. Saka ukasazarurirwa zvimwe zvacho unongofunga. Wasama kuna pakarambe chinouya shandise bread. Because the Bible, what I read, be transformed by the renewal of your mind. Zvinotanga kuwanda zvichiconfuse ani kuzviona. But ndikude kwedze kutaura kuti pfungwa yangu yaifunga kuti chii chiri kutsvagwa nechechi yepaHebro. Ana baba ati tatsige sangano. Tiri kutaura nezve restoration, totaura nezve healing. Umwe panapa munogona muine chechi mbiri kana nhatu. Muno nhasi kwete umwe musiba. One church iri kuone anhu anga aripo aparidzi naaipe akabve kuZimbabwe nemagauni anga akapfeka netebhori nepaigara afundisa neana aitore mavhidhiyo nemabharuma ari pakona nePS. Iyo itori chechi yakakwana, itori nemufundisi wayo nemaleirida yekiritayo. Koite imwe chechi iri panapa iripo just for gossiping. Uri kungozwa nekuona kuti wakauya ane hembe yakadini, ndakamhorosana naye tikataura. Takataura maningi. Neunobva azoziye kuti papa ine afundisi akakora neakatetepa. But there's a church that God is blessing with a lesser eye, that will see the things beyond the physical world. That church which is able to download what is the mind of God for us to gather tonight. It's a church that is going back home transformed. But yakadaro zvingaita were kuti akatsige sangano titi pana ari kuona akadzi anhu zvingaita ukaparidzawo kuregwa kwechihure here nemabhande akawanda. Haleluya. Unless akatoti no chibhuru kuenda, saka kuenda hautresi munhu uri kuenda ukambata. I see umwe musi ndakafonerwa ngemufundisi wemudunhu mwedu kuine umwe izwi randingatsanangura
waita sekunga asiri kutore zvakanaka. But murume iyeye maseketi ese akasvika waigone kunditsanangura inini. Oti ndiri nhengo yamufundisi kuti aya anoparidza atete atsvuku. But murume uyu wanga asitori namusoro unotore zvakanaka. So akuru emudunhu akachide kutrese kuonoti amuone bhozi paaisvika waibva asiririsa opuwe rubatsiro. Oenda wacho but simba rake riri pekugone kutsanangura guku. So paakade kumutresa akatozozwa kuti wakaonekwa akwa mutoko. So kana bhuyu ari kuti chibhuyu kwenda munhu unoenda unosema murume wakasiya impact panzvimbo wakatopuwe bhegi rinobhadhara anhu amusiririsirwa kuti uri nhengo yagutu auyatizwe muyai muofisi mari momwe obvaenda. Saka abhuyu pemwandarika ndipo siyai zvinobatika, which means munofanirwa kusiya paine amwe akuti tingadawo mwari. Haleluya. Tingadawo Jehovha uyu. So ndiri kufunga nezvekuti one day panyaya dzerevival ndakatanga ndade kuziya kuti chinombozi revival chacho chii. Zvetinondoita tese panapa kuta kungofungisisa kuti uri kude kuedze kuti ndakaona kuti sometimes communication chinhu chinooma. Communication chaiyo unotogona umirevo pamberi pano wototanga kutaura anhu achibvunzana kuti uri kuti iwe uri kutotaura oti uri kuti. Communication can be very difficult, especially both parties pasina understanding in logic. So revival number one, kana takuzotaura nezvekutsvagwa kwayo kuti iwepo, there must be a picture that existed before takuishayiwa. Zvaipongapo kana zvisisipo pane need yerevival. Hallelujah. Number one. Number two, when we compare the glory which we are seeing with another glory yet not made manifest but carrying potential to be there, we then call for revival. But no, we understand even by the books that Bible noti wakasharwa na Mwari wanokunde nyika. Saka nei vanhu vari munyika wakatakura Mwari vachikundwa nenyika. Then there is need now for a revival. Hallelujah. Healing handi kurwara basi paunotozwe kuti God send us healing. Mukaerenga makoronike inoti ndichawarapire nyika. Vanhu vangu vanodango nezita rangu wakazvininipisa wakasiya zvakaipa zvavo wakatsvage chiso changu ndichazwe kuchema kwavo uye ndichawarapire nyika. Healing is broad. Inogona iri yenyama, inogona itori yekumba kwomunogara. Kuri kutode healing mukicheni mwenyu munode healing. Hallelujah. Ukapindemo unonyatse kuona kuti muno unotofanira kutanga waimba murapi. Healing is broad. Unongopinde mbairi kurwara zvinobikwa zvinotaura kuti pari kurwariwa pano. Murapira wakabate pombe ikubike derere muSouth Africa.
kuti azimbo patani chikuku chiketa chikuisi orikepta chatire bese ili kinonokera. Munoziele kuti healing can take place, but spiritual healing to be there, it takes both parties to participate. Chiri kune kurapwa neuno invoke healing yake. Saka healing munogona kuiperera mwakundofunge kuti mukumbo wangu uri kurwadza kana kuti muchenzi mwangu mwana wako uri kutote healing. Behavior yake haisi nyaya yekuda teacher, iri kude spiritual healing. Taifunda nomwe mukomana kusekondari iyenda chero kupi teacher waiti ndine magatsi ekudiscipline waitosvika ichimira nyangwe kusekondari maticha akaguma kungori pamwe unonga aine hembe dzakawanda mukati chero shamu kaindi iyauya waitosvika omira straight waitopinda indazoti mwandidaidza shamu yacho omira straight chero parowa teacher ndiye waiziva kuti ndikarowa pa ungafa no. That stubbornness is beyond the normalities of a person. It takes God's healing for that person to be transformed. So, don't approach the throne of God with a shallow mind. You must keep yourself to understand what like Apostle Paul. My prayer for Israel is that they may have understanding. I know that their zeal is not according to knowledge. Knowledge is powerful. Knowledge is deliverance. Bible notice, my people perish for the lack of knowledge. Anoparara nekushaiwa zivo hapana watonhe mutya usaitongozia watofa ukashaya knowledge wafa. Do you know that some of you are praying ignorantly? Praying takes a lesser eye that sees what is supposed to be addressed. Aisi yako ndo fule mromo baku chikakara uchijamba nekusaimedze mate kuti ndiri kutsanya. You die for nothing. Prayer takes wisdom and understanding the mind of God that you feel perspectively. There was one in the name of Paul of Anapa. The body is erected down in the tonight God is going to remember you. In it I don't doubt God. Maruno mofamba uchangofamba muno museme. Afangi yeye aite kwanza. Endi wao akatenda kanota unakutenda ndauya ndine pakakwana ocha kutanga endi ndinotofara kana pakaita zhinji asikunditenda. So kunamata makristu ndichaparidze zvendaerenga anhu anomechanisa wakurasise zvaerenga zvainyaya yekuziya wisdom. Wisdom is powerful. Do you know the wisdom is equivalent with the 40 days and 40 nights? Wisdom. The Bible says a wise man built a city through his wisdom. Good foundation, get wisdom. When you get to a very home closet, as in a pond of home. Musaone iswene famba ine mbichana ngoja angacha tange kusarire kule. Wisdom. Ndani che analyze. Sometimes when you pray and gather, unoda kuti makaungana zviya.
imboshandise brain wega umbogara wakagare pasi pemuti wakumba uchimbofunga kuti asi petakaungana paya ndine zvandibatsira ndinere chachinda munoziva kuti the kingdom things is about tikauya muchechi is about teaching, preaching, this and that modzoke kumba. But believers are not able to trace where they are coming from. Kusi apo ndakabva musi watudi chasara musoro musi wakakapimba mukarorwa chete, but progress iri kuitwa mimba yaMwari hakuna. Tiri kufamba nema-empty buckets in the kingdom. Vanhu vanondouya Jesu ndinoimba ndini muparidzi mudoko panese zviro zvine mahayiraki mazwa ese mukona pakuru kure kwendiri zvine mazero. Saka ndinopota ndichibvunze maElders ndakakopapo wakati paridze akadzoke Jerusalemu akati ndizvo ere zvandiri zikazoenderere mberipo. Saka hazi ndimufundisi mayaka go ahead. Wisdom is powerful. For a believer to be effective, he or she must acquire knowledge of what you are doing. Christianity is also a religion yekuti tinongogadzikapo kwautotanga kufundisa. Kutokutaurira manamatira anoita anhu pari kuti tinonamata sei, tinogona kufundisa iwe kuti unonamata sei Jesu. Amwe mafundisire etinokuita tinokuti uya tirare tichinamata pana. Tokuta kuti ukaite pfungwe zvichaita. But zvinotore iwewe kuti wabva pfungwe pacho uparticipate. Kuna atongouya hawo kuona kuti pakadini zviri kumbofamba sei. Ende amwe anonge achishupana akatora muZimbabwe kandozara muno manhu ari ese anoparidza. Kungwa kwautopera asi chitoriwo chokwadi kuti anonga akatotorwa muZimbabwe. Right, ndapedza zvekuti muende newisdom kumba. maKristu dzidzai vana vaize zvamuri kuita. Ndikaungana ndinere chendabatsirika. maKristu gonai kudzidze kunamata nguva nenguva. Kana muchide kuone kunzvimbo kune anhu ane unyope kutsvaga Mwari maKristu, izvozvo zvononga uchitoziyapo kune mbuya inokubatsira mushe asi uri panapa kuti bhaiza kubve Zimbabwe kuti power in the name of Jesus ndokuda kuende kumbuya yako uchaenda kwaita. Lakini wagara waende ikweyo. Ukaona usotwa ngezvendikutaura ndiwo ndakatourira. Right, ndaerenge nyaya dzakasiyana mukudzitarisa kudai. Mazwi akatosiyana uyezve zvinotsanangurwa ngeanhu akatosiyana. But 1 Peter chapter 5 verse 10 inongo paraphrase kuti moment yemunodoro ziyai kuti Mwari kune chaari kushanda mukudoro kwemakaita iwe. God is working something. As much as you respect the success, respectai bukuta remakadonha mberi. Munoziva kuti kudonha kwega ileseni yakakwana. Kutongodonha kuti pu unodzidza. Munhu wakaende muchechi muno, ndodotore context yemuchechi mwedu muno. Munhu wakazochata ambotizira muchechi muno uri powerful nokuti
akasefa munhu akadzikisirwa akaiswa paspecial akaramba aripo paspecial masi Jesu weMethodist. So Paul urikuti when you fall down, learn that out of your falling there is something great God is working. After you arose from falling, you are effective. Hakuna munhu wemuSamaria wangari powerful kudarike hule rakaona Jesu patsika. Because reperai pinda nepoto maraini kuti ndasiye mugomo wangu kuine murume wendaona. All I say. Anhu aitoda kuti wati iwewe kutaura kezva Jesu yo. Nakatorerwa arume anoti bata ndinomukuwadza. But kuti murume wendaone patsika. Wati kune umambo urikuzouya. Wanonamata Jehovha ngawanamate Mwari mumweya nemuzokwadi kurakizwe chihule nakabohura is powerful. Scars carry power. When you fall you shall rise. Falling is not the final capital. Paul tinodona atirambita kadona. Zvemunondona ndiri panapa ndatokuchifundisa. Ndakabade kuwe kwa udona ndine suti. Ndichiende pabhasi. Handina kudzoke kumba kuna mai gutu kuti ndadonha zvepaoni kana kuti tume munhu ndakarare pandakadonhera kuti endai motaura mai fundisi ndadonha panapa ndine suti rako mana ndadonha. Ndichimbodonha ndakangosimuka kataura kakotokabudisa kwaudai. Waurowe speed kopinde bhazi rakazopfuka kumashure. Why? Because my destiny. I know where I'm going and where I'm coming from. Believers understand tonight. Falling is not final. There's a moment of falling and a moment of rising. I prophesy over your life tonight. Wakatoranga church ino angotizi sana nemusikana pakutotike kuuya, but you shall see how powerful you are. This ukurudzira muzaka wakauya kuti ngatitizisane but musi wemunoziva kuti mafuma mwatizirana ngokuti hapana chinyowani pane zviro izvi. Hallelujah. Munotozvizwisisa kuti we have made a mistake, but the powerful person unouya mangwana apedze kudona gumei madha sayakaite chiposto Ari wenyasha isimuteyo ifabe
akatofa. Asipaka muka wakazi wakamuka ne resurrection power. Ana umuka se chipongo chanze kule. Wakamuka nenozi Holy Ghost. Resurrection power. But kuti izo zikanwa Jesu wacho wakatanga abofa. But pakamera wakamuka another form which was more powerful. So when you fall, haikona kupete maneti. Kana uti ukareiwa kundoreiwa mazuna ile ndinozvirekera kusvika maredi dhainwa nemukanwa asaka mukanwa mwavo ndakubatisa mukanwa mwamaredi dhako nyangwe mukasainaka ramba uri pana ngoti redi dhawanyu ndiafumbunu Namo ye now 2023. Jesus here. Asiona kwalira. Ndiri pa airport. Indiri kutoshamisa kuti chilombo zikharasero chi. Lazimfundisi. Haikona kuti nesaba. So nyamwe lady takaita sekunge. Kana uhemba siye kana machenye chikuwe akaita sekunga asina kuplease mukanwa nashamugadzike kumba izvozvo. Number 2, munharaunda mwenyu kana kudzinza kwenyu chechi yemazuva anaya iri kuita sekunga kusina chemuna appreciate kwana gono iyi. Akangopinde prayer but chaanoziya kuti kune mweya wegono. But the ability to maneuver kwana gono uri gono yakazonzwa ine understanding yaMwari hausifani uchituka muchako. Otherwise you could take the blessings. Sign kana sekure nyanga akaromba isaini yekuti ane understanding yekusimuka. Saka use the correct platform. Use the correct platform wosimuka. Akashaishe zvekuapply. That you apply the correct format munosimuka na gono. Gono ikazonzwa muka. Appreciate. Hallelujah. Sekura wini naenda nechigaya chaigaisana kubeganda igwese kwendese. Ndakazovabvunza achembera ini. Kutota nesanga sikono zvigaya zvaunoita. Kuende kwegwese painga nechigaya. There were people who understand progress and prosperity. So what you have to do, every foundation that was laid in your life, transform it to become better. No matter where they're coming from, because of their ignorance. Hawana munga wainge kuchekerwa. Andisere ni lengo kuti baba wewe. Wakanga wasikazimwa asisuso tinotenda kuti tinemuchengeti Jesu. We are disconnected from that bad history the moment we understand Christ. Saka full stop yekudzinza kwenyu ndiwe iwewe kuti pemakaroya pakakwana pemakabate mishonga pakakwana. We are a type who believes in the gospel. Why mushongaya nasekure yine volume kufura mwari. Jakutoti imwe muri kunamata kundomuti ngati mbopinde mu serious prayer. Bana. Nasa I'm appearing strange. Asurubatsika. Ukapinde prayer ni understand kuti mwari ndakugadzirisa chekuti nechekuti. Mudzinza redu. Zvakanaka zvichadaka newe. Kuti unongedzwa kudai kuti kana mwakutara ngoma ningi brother waya waitwa mwari. Hallelujah. Saka chetinoziviswa anozi Reverend Muhomba maMuslim ndizvo mwana echibarwa
Echibarwa asati wenyu asati atamanda nene. Apana munomti kasi akazize kanwe. But ke mumozire mukechimbobarwa unoite munzeo makwati inotende kunana. Asati kamboziya nekucheme mhere dzemunokoshesa dziya kuti ngaise mhere 5. Ke mumozire mukechimboti bupa nyika munzeo te. Gospel rano namati. But so makristu regai kunamata makasandika mwaiwe Mungu nami. Mungu namata zvemusikazwisisi. Chechi yakati kuna Mwari watisikazii yanga iri right. Nokuti yakaendese chokwadi paauta kuti isatitoziwo kuti muri chii. But believers, when you sit down, you pray, ask God wisdom. He will see. Bible not whoever wants his wisdom, let him ask God. Including the Spirit of God. Church in a drama, yazale drama, and another drama. People want to be like what that's but you want to put it, want to hure chawali muyuna. Auta kuone hure muyuna bayo. Rapa peripana. Upenda kuna mwali. Pedone msindisi. Hure muyuna. You must be transformed and go back to the point of purity. In the point of purity that church shall rise. Warume na wakati kune kujenga kuchade kwenda. Masangano yacha kuma. Sikuti takape Zimbabwe nendeke zichapera. Watu Zimbabwe ndaikwe maitile zilo senu. Wakapile ndeke mahara. Sorry, I was like, yeah, kupinde ba probe session by papa hivi. Unafunga kuti alipa faranga lenga ipo kwa pana na kabla. Kijina mtapao ni go down to your knees, seek God, find God, He will maneuver in this world. Chakai mari murarame, bai perino, chakai Jehovah murarame. That church is full of drama. They dramatize power. Saka mtoto sisi ya kuti munonde kunga mazala ndima. Alright. Saka kika ndongo ino kuti Raka shata ngalidzimu. Oti atakabhanda kubvunze kuti nyauna adzika maimbuya. Chikakanga iwazi kuti chanyause bvunzi chii. Unofambira chiri paayinga ropa rangu rakatange kufamba. Ropa rinofambiswa ngezvakawanda mbuya. Ndisati ndaparidze zvinaerenga. Chihure ngachirege Cape Town. Church. Wanamata gawanamate Mwari. Mungu yeyane musokwa. Utine gaurekwe. Wado ngalirekeswe. I can see a church tonight of believers who go down and say, "Chihure ndirekese. Tiza ndirekese." Let's see. Galajatana narimuno. Ano wenga shikuwenga nehempe. Andina galangere mbero iringere watoto. Sasa kayero saizo mecha mnasoterere sama comment munoku. Sasa yenda hato diba. Tuine shinompinda bla. Church can be a platform where we display our gifts and talents and period. You die like men, but not because you don't know God, you shall die like men. There is a death of men and the death of a believer. These two deaths are different. Oh yes. Now let's go with Professor Jim. Jim knows it. You must have done it already. Chipowechi. Yeah. I don't know size half. Chipowechi. Sanangurai kuti. Pemuno tita one Chipowechi. And the Chipowechi ne hana eka wakachi. Are you in a position to be a good symbol of a believer? Good symbol.
kumpangidzire munhu chaiye uri muno muchechi muno. Nemba kuti tenda nyimba. Kuti umwe abude akadai. Umwe chibude akadai. Umwe chibude akadai. Church. Namata. But kwete kunamata, all right. Bible ukarenga James chapter 5. Renoti, a prayer of a righteous man availeth much. And another purpose by Elijah akaita sesi. Waitozwa nyota. Asi Bible ratomotanga rataura kumashure. Kuti munamato wewakarurama. Kuti chanamata chacho chine contribution yeanswer. Isaiah akatatiza Israel. Unoti Mwari uri kuti pemuchatange kuimba ndinofuratika. Semunotange kuti baba taungana ndinofuratika because of your abomination. Zvendiri kuparidza ichi Mwari ndibatsire. Ndibude mune chese chisikati chisikadudziri Mwari ngachibhemwe. Tanga kuweka kudzinga. Anhu adiba kutaurwa usiya uno inozwa ndozvega. Hino hatimbounyarari ngoti tinoziva kuti muchindori panyika munoroya. Saka tinoparidza Jesu kusvika asvika paunoti ndine mimba kusvika Kristu akagoma munhu. Haleluya. Bhuku raJudges rinotipe nyaya dzekushaisha kwaIsraeri maningi. Inozi yakatadzira Jehovha, Mwari akatsamwa akaise maoko aMidhiani maoppressors akasiyana siyana. Petaerenga panapa manje munguva iyoyo Israeri yatadza zvakare. Timu yepanapa iri kuzi restore us. Pandode kubate nyaya iri apa yaGideon. But position yaGideon hatinei nyaya ngokuti tiri kutoziva kuti chaite kuti Gideon awande nemhuri yake kuti Israeri yanamata zvidhori, Mwari akatsamwa. Ndobva atumira Amareki kuti ioppresse kana kuti irwise. WaMidhiani newaAmareki waiuya vachirwisa Israeri iri panichi yabve kuna Mwari. Do you know kuti church ino iri kurara in the name of the word grace? Grace has put many believers to mediocrity. Ari kude kuhwande mumutera hwake unozwa izvi zvakabhadharwa paKalvari. Kubhadharwa bhadhara chikwereti chemunhu ozotaura kuti grace yakauya. Unotovhara pana kuti azi zvakabhadharwa paKalvari. Chihure hachina kubhadharwa paibhadharwa zvinhu. Paul unoti work out your own salvation. Uroyi haupo. Ubve nenyora nyowani kuporokwanyo kuti azi zvakabhadharwa. The message of grace is very important. Do you know that grace are fighting China? Grace. Grace is what you period. And the so if you want to be powerful, don't consider or take grace casual. We all know that you change you know for Gamira fundis Jesus and to fundis to know. When shall I teach you like this? I fundis my auntie Packer who gets and the right. You appear good, but Kumbai, not Baba, really was a Darino, Mamma Polyclinic, so like Papa. We are talking Kumba, one Cameron White, also for Gamma. Siapa takut nama yang ada kufundi, siapa kata siapa? Macoci, orang itu tu bersama apa? Cicia, saya macoci. Ibu balik zaman macam jalan ini. Bala bapa kita bersih kau. Hilona, wajana
Mazuano no waifura ngepane mahure kaechende kurumuko zvinora Vangeli yangu iro imuditi. Noah, but Noah found grace. Yendani chapter number. In the days of Noah, the Bible says, one white kame. But in those days, Noah was found standing. Ulai senu dili product. Yebasa namani. Saka mahura iti Noah hapo tu ninge akanyaunya na ministry no what the Bible. Zinora. Bila bicha. Noah urukuzinge mahura ambo tu ononge. Waito vakurumuko. Oti pamsore kumbakuna maijeni Bible ndiyo. Bino edu ai anasa. Kunga kutimzi ai pa basi stopa. So ni doi famba sei. I increase my faith. Desperate situation takes desperate measures. When the world is becoming cruel, increase in your prayer life and be at the altitude. Gondo rika kare pasi apande shajo kana roambira rino tifira maskati machene pati rino ngobhokoro paraiti pakro parakira nayo kasi kuno ndo kwetinopedzere matiri noka yese ne poison yese inosubmite gondo riri mudenga ichitsvaga kuti ndobatika se iro harina risina kungobata ngezvese rino rine nzwara mbiri basi. When you increase your capacity in your understanding of God, you are going to receive a lesser eye. Your abilities are not going to be of this world. Whatever you do, it carries capacity and power. You impact your world. Do you know what it means? You know, and you would take this put in Makashata. Murukura Munika Makatakura, right? But in maybe could you not have my fresh Shakanaka? Urugude increase amari pewu. Wano somari chipari twasete utoita. Kana usoma buku yakanyorwa ngesha mwari. Echisi wakanamata maswayo zvakapamba pakaita makomba but iye chaanogona kuinterpreta zvakaitwa nguru. Kumuti iwo gadzira wako gomba. Ona kuti atisi kude gomba. Todetsoka. The church is not ready. No. The audacity of no. And the windy by she put no on the again to pull on the mama. Don't know Chanobi. Panichamugar is empowered of something. So you must go and spread something to the world.
Otherwise, in Yakaino Kumeza, I might do go out very good for Chibuche to Badona. Mazwana, what are you? Chipata, what of us? What organics were Mugani Wangati and so. Oh, but if you don't have a name, I'm going to get you. Game of competition, but the devil is spreading among you. Tukuna juti no dipana akawereweta akapinde mu Hebron. Jokuti muno veku kutanga adinya jangu kuzie muno. Muno veku makanditorera. Ushikepana mubitaura siye mwenyu. Uchilea evangelism chewe. Then you expect the church to move. Church chafamba. Asi chafamba takata shengu chene wa mngani. It's not about the game of gathering. It's the church building your life at the individual level. Wawe kapane recho unongeza. Amwe matepu alright. Ndaito kutaparidza mazuwa afurandi munoziya kuti ati fanika ndizvegaiti zvipeki semu anhu adi kuziya kuti ndauye kucape town anongozvione pastatus ndini uyo paairport it's about advertising. Advertising, it's not the glory of God. Saka ndio zvemunoita kani anhu ekumushaka nharo yacho anotoona information pamastatus penyu. Kune kuZimbabwe kune beach na kubridge. Munhu akandobve pamutare ati bvunzi pauti muripisha. Unotisuyo. Chari kuita. Do you know what all that is about? You advertising and publishing. Let to grow secret. Mukeko fatula mai. Makaindi waro ombone wanu wasina basa. But they were mighty men of valor. Let to grow in secret. Can you demonstrate your power in public? So kupapa ukamenyika doko kuita wa Kristo. Musazorekera ni kusema statement. Ndoda kuti nditsakangure nyaya yapo. Ndipedze want to pray ndoda kuti tiite chinhu chakanaka. Ndoda kuti tinamate Mwari. Kwete kuti hatina unamata pana. But we want to pray tonight. Kutaura na Mwari. Kufocus uchitaura na Mwari. Kutomboita serious kuti nhasi Mwari ndoda kutaura nemu nyaya yangu ngaigadziriswe. Uchirewesa. Ukaona kuti pendiri hapasi kuita. Ndaona ungaino kune kunoendeka. Kutaura na Mwari uri pakoga kana uko kuseri kusinani. Upase Jehova, uchitaurira Jehova nyaya yekumba kwako. Let you know that you are powerful to bring deliverance upon your life. This is
Funge kuti paakadonhera haachasimuka. Unogona muine kumwe kudonha kuringa musoro mwenyu, bati kudonha kumwe kutorimo mupfungwa. Munhu akanga akufunge kuzviuraya ndokuti wakadonha somewhere. You are at the verge of giving up. But kuna Mwari kunoti kana ukadonha iwe anokusimudza. Mika urukuzi munhu wakarurama unowakangani kanomwe. Usandiseka muwengi wangu kana ndaita sei ndadonha. I will rise again. Proverbs 24 ndiyo unoti wakatorurama wacho taakude zve statistics unofanirwa kudonha kanomwe echisimuka futi. The power of a believer when he or she falls is to rise again. Enemies will celebrate, but God will say, I will wait upon this person. Alright, munoziya kuti mwanamparadzi prodigal son. Handina kumbozwa paikuzi wakazounzirwe counseling. Akati ndiende wakangoti mandire ndakuite matekwa kune chingo. And Bible noti that same day pakangoti ndichati mandakwende kuna baba wakatofaneko waifamba ichigadzire mastrategy. Humility kuzviningipisa kuti pendinosvika kuna baba kuti chingwa chiriyo but kwakude language nyowani. Kuti pendakambotore zvekwenda nazvo kumahure nen'anga ndakasiya ndashaishe kutaura. But this time ndinodzoka asvike pamakumbo ababa ngani baba. The power of a believer is upon rising after falling. That audacity and persuasion is not ordinary. The moment you go back to the Father, chimba chawaka bosia chiriko. Saka ukadona ziyemo kuti ubude mateko dzoke kwechiri. Rising is powerful. Saka vanhu vari kuhwande muutero hwavo kuti zvendakaita ndinocherukire pai. Kucherukire pai, you are not yet serious. Wa serious unodarika ngepanocherutsa kuti ndiri kucheruka asi kwendakwenda kune solution. Haikona kuramba wakadonha kana wakadonheswa nenyika. Hallelujah. Amwe anoziye marovererwe akaitwa asati aziye kuti onamata sei kuti uroyi hupere. Zvakandiitira kudaiko parufu pangu handitodi umuona wakutanga kugadzire zverufu rwake kumudekoreta kuti musi waanofa anouyapo ndianani. But umwe ari kuti wakandiroya but Bible inoti no weapon formed against me shall in the enemies prosper. Apply what is biblical. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
kudona kune malevels. Kudona kune kudona kune chi malevels. Number one level ya kudona is individual. Pachako kutozvidonhera muripo. Muri gangani? One. Number two, kudona kuri tribal. Dzinza rakadona. Chekupedzisira kudona kuri national. Handingachandi kuti nyika inodona. Asi toda kuti kudona kuri national. So national haidi pakutsanangura. Unozviona kuti atakadona. Bhuku riri kutitaurira kuti Gideon wakashanyirwa nemutumwa waMwari mushure mekunga Midian naAmareki ari kutambudza Israeri nokuda kwekutadza kwavo. Mutumwa waMwari achisvika pana Gideon unoti kwaziwai murume womhare. Pari kuti kwaziwai murume womhare, mutumwa waMwari uri kukwazisa Gideon sezvazviri mumweya. Pati zviri panyama unotaura CV. Akati baba dzikamai. Pamusoro pazvo ndini murombo wokupedzisira. Uri kuti ndini the young poor in my tribe. Ndinogona sei kuita zvemuri kutaura. Atongozi kwaziwai murume womhare enda unosunungura Israeri. But iye uri kupa mutsvene waMwari, heaven bound angel. Pamudoti dzinza raManase hamuri ziva. Muri munomwere. Dzinza raManase tiri arombo. Mukauye kumba kwaManase ndini murombo mudoko. Saka zvemuri kutaura is against what I understand. Dzinza rikadona munogashira kudona kwaro. Murarama semapapets panyika. Nokuti you are governed by what was set before your existence. Ndamuna kudona akapanyika. Uno wakatomutakura akazompona. But kuine precedence yasetwa kare kuti apa aupadari nyango ukaendepi. Hallelujah. Unazombofunga musuwo unopedze mari yako zvosikazwisisi funga kuti yamboende picha. Unotanga kutrace how the tribe has fallen. Wala ini clothing nete munouya nadzo muchigunu muna kuharvest yakaura. Panambika mboti chimbokudisai tumabhuku twemairekodha kumba kuti musi wa 2 June ndakabvise launch yako. Musi wachakati hauna. Alright. Yacho yekuti ndakazombondyawo mari ndasangana nagutu. Hauna kwawakanyorera. Mari dzako dzinongopera usikatozivi kuti uri kuendera. But chaunoziva kunetsa kwayo. Wapende pamberi paMwari unoda kutoziva kuti ndakabvise mari yangu yakati nemusi wakati nemusi wakati. Be accountable for how you use your finances. Be able to trace. Kana yakaende kumba kwaMwari unozo okay ndaziva ndo ndakaendese kuchechi musi. But ndati nedze kuchechi nedzepi amuzivi. Unongoona yapera chako kushanda zvine simba. Yopera zvakareruka. Fona kuZimbabwe muri seiko ikoko mutenge data. Because the tribe is fallen. So Gideon uri kuti nyaya yamataura haiziva yekumba kwedu. Kana muone kutaura isusu iti kwaziwai varombo wepaManase. So uri kurambe chiri kuonekwa naMwari otende chaanoona. Ndine vanhu vari kuno havatendi vhangeri ichiuya, anotende experience yekumba kwake kuti Mwari ungapakona. But gospel kana richiti unosimudza marombe kubva muguruwa unoiterwe kuimba nekukremba mavhesi nekuna Psalms nekuna second Samuel, first Samuel unokremba uchiziya kuti unosimudza marombe kubva muguruwa. But the practical side yekusimuka hauna. Iyo ndo yendichati tiri kuinamatira nhasi kuti Mwari
ndiratidze the practical side. So Gideon echizikwazi murume weumhare wakaramba akatakana kudzinza kwedu tiri varombo, of which zviri kureva kuti Gideon wanga akalimitwa ngezvaakatenga. Ndinamani tiri kutombotanga tabudise vhangeri rakapinde musoro mwenyu kuti iri rione kupinda. Ngoti remwakatenda ngerekuti ndichafa November uno ndinotofa basi. Zviriyo kumusha kwedu haiye akadeketera hausweri. But kune rimwe gospel rekuti mauri mukuru kupfuure ari munyika. So mutumwa waMwari echiuya unouya nenyusi dzisiri kuzikana ngeuri kurarame muri mwerhewo. Muri kundizwa here chechi? Uri kurarame murhewo rekuti kumusha kwedu tiri arombo, but denga riri kuuya nenyusi dziri muna Mwari kuti uri kutenge zveurombo but uri mupfumiyo. Kumba kwenyu kunotoitika mambo mukatodzikinura Israeri akati akana retakajaira isusu redu rekwedu kwagutu ngerekuti mari yako inodyiwa ngezviremwa redu. But rekuti dzimba dzinowamba dzichipera anoriramba nekuti Gideon wajaire chigubu. Haleluya. Kuti usadini usaguka. Pewaka mabanana yo petaka kure ni. Tobva tabvise muti wakaramba wakada. Toto uri kutaura no ndichakaremera. But tagule chimurema. Tikatobvise chaibata hauna kuzondesa kuti wakati tajaire kuramba takadai. Saka vhangeri unofanira kuti ikapinde musoro mako, put it into practice. Ukazi Mwari anosimudza marombe, go down to your knees. Kuti nhasi Mwari zadzisai soko renyu. Haleluya, haleluya. Ukazwe nyusi dzaMwari iti Mwari ndinozviedza nhasi. So tina Mwari wakatendeka aona kuti Gideon waite nharo. Wakamutaurira kuti nyaya yako peiri kufira ndoda kuti uende mutemberi yaBhaari. Ukasvika mutemberi yaBhaari uchaona mune ota irimo pwanya, otore mapango ayo uwake yangu ya Mwari. That was refashioning what was made wrong. Matanda akake ya Mwari akatorwe pabango rimwe chete raitiswe mashai. But izwine zita rapamusoro peota rasiyana neraBhaari. Mangwani muchiedza zvinozi anhu ekutemberi kwaBhaari akaone auta yapwanywa. Zikazinga anhu hakuna umwe ndiGideon. But anga akarare kumba. Svikiro raataurira kuti ndiGideon rabvepi. Kobva aende kuna babake akati iwo mwana wako iwo wakapwanye auta yaMwari wedu. Zikazi Mwari wedu kana ari Mwari kubva ngaaruzvizhwire. Imwe mwapinde pai nezvaBhaari. Taurirai Bhaari wacho mwana wangu ndiyo ngamuuraito. That refashioning can make you someone great. Kana ukatenda. So ndoda kuparidzira umwe Gideon uri pano wekuti chaakatenda inyusi dzekumba kwake kana malimitation eupenyu hwake kuti akatarise chaari kuedza choramba. Chechi ina anhu anorama akatendesa nhasi zikasatengwa unozwa ndinozvirekera. Haleluya. Kana ngatiite mikando akandojumpa kudai chiripa yangu yandakaisa ndakwenda. Why wakadzidziswa vhangeri yekurama kumba kwake? Potential haazizivi kuti by endurance we can have something chinobatika muzita raJesu. Haleluya. Chaanofanirwa kudzidza mutende kuva nepassion, be able to wait. Mirira Mwari. Gideon. Saka iwo Gideon chiri kukugadzike pabuwe wakagara uchiti kudzinza kwedu tiri arombo inyaya yekuti kwanga kusati kwauye vhangeri munewe. Kuti iwewe uri murume woumhare. So pendiri kuti falling is not final. You can fall and appear to be someone in another state.
Ukadona zita lako ukadona inyowaniwo. But rekare usati wadona usafunga kuti rinopera, but rinyowani ndo rinopfumbira. Hallelujah. Amen. Riri kupfumbira ngei quick, riri kude kurambidza kuoppresse rako riri original. So when believers fall down, Gideon, terera. Ukadona ziye kuti I always carry a better version pendilibana. Kudona kubvisi chakaiswa naMwari peuri. Tine murume muBhaibheri anozi Abraham, Mwari atoprofita uri baba emarudziwo. But mbuya Sara hapana chakabuda. Haana kuzvara nyamba, akaprofitwa murume. Muzita Jesu, hallelujah. Which means chakaprofitwa chinogone kurwiswa. Hallelujah. Chakaprofitwa chinogone kurwiswa. Unondizwa? But hazvidzimi chakaprofitwa. Pamanase ndo vari kuti tiri varombo. But zvazviri munyika yemweya kwacho kutori mighty men of valor. But chakarisa chichiexperiencwa kwa Gideon urombo. Saka zvoumhare zvakakanganikwa. Unondizwa here chechi? Ukagara uchirohwa nemurume every day unokangana kuti wakambokuti sweetheart. So it takes a Gideon of endurance kuti mbama dzichinayo kuti asiziye musuwo wakandiona. Vhangeri ikaramba ichimanikidzwe mumweya wako unoguma wakuibvuma. But iwewe Gideon hausi murombo. Saka what should be seen peuyu is the actual original version. Munhu wekuti nhasi haana mari muhomwe but unodai millionaire. Hallelujah. Kana mwana kako kakauya neripoti ine maredhi kudai unobata kuti doctor, what's going on? Speak into the spirit of that child. What atisi wakudzinza ramanase chete. Takatakure zvaMwari pamusoro pedu. Ndine munhu here maherwana. Unode kudzinze kurambidze mweya wakaManase kuti utonge peu. Mweya wakaManase unode kuona munhu wese ari murombo. Hallelujah. Ipo papo kungofunga kuti tenge munhu unozwa ndoda angapaso kane fuel self. Chari kumhanyira kuti kunodhure fuel. But unonga akatobata mari maybe but people will learn to reduce their potential to suit what the enemy is saying. Vhangeri inopinzwe Mwari akazengati tange mabrera mazita ana coccidiosis. Unoziye coccidiosis kudarike profit. Waidzinza raManase harina wakaita zvekutamba akasimuka. Kunotode mutuma kuti adzike kuti mbuya zvinoita. Dzinza raManase without the confirmation waroramba wari panzvimbo imwe chete. Asi ndatuma kuzoprofita nhasi kuti falling is not final. I don't care how much you have fallen in life. There's always a blessed cord rising. And when we rise, we become more powerful. Hallelujah. Tikasimuka tiri more powerful. And we are even more dangerous. Upenyu wa confession.
Yewani wacharambe status yekupuwa. Muno parako ngamuneke kudaire zvakataurwa nenyika. Nyika ndoya kati urirombe. But wenyasha wanoti marombe anosimudzwa kubva muguru. Gideon terera manerwana. You are not going to die a puppet on this earth. Tiri panyika tichaita zvinopfuura zvoka Gideon. Tiwarombo but ndakatenda muna Mwari anoti akabata life yako yo irambi yakadaro. Jehova akakubata yo unotanga kusimuka above what people are saying. Wakajaizwa wakataure rubbish life yako yo. Echirara ari pamharadzano kumba kwajeni ngafe ari marombe. Hapana chinobatika pamari achipepeta ruseva ari pabocha. The devil is a liar. Nasi Satan uri mutrapo. Wesi amurana ali pamharadzano kuti jeni ngaitirombe muCape Town. Tauya naMwari wakapuya pana Gideon. What are you doing on this ground? Aufi wakadaro bayo. Iwewe uri muno. Kuti kune aro yangani akadefine Manase. Joabu ndo itabadzirana. Uchema speak into your life. Bible wrote the power of life and death lies upon your tongue. I don't care what you fange kwa Manase kana ulinge kwa Juda. As long as ukavula muromo urikutanga kugadzirisa zvakadefinwa kwa Manase. Woti wakatitarisa kwa Manase wanoti tinofa nguva isati yakwana. But Mwari watakatenda we shall cross boundaries. Pawakati tinogumira tinokudarika tina Mwari wedu. Wakachera makombo tinojambiswa na Jehova watakatenda.
and the Gideon is you. Pano bude kwa Manase. Bible noti kune chakanaka here chingabude kwa Nazareth. Kune here chakanaka chingabude kwa kutu. Is there anything good which shall come out of Manasseh or whatever way they can define? But iwewe usabungoti nofunga tete mai wando achazita iwewe ulipana. You are the man of your generation. You are the man of your family. The man of the next generation. Yesu sukuru zichauya zinoti akanama tapa Cape Town. Akatitinza na Manasseh rinonaka. Izo zizandisi kule kunamata nembwende bana. Ndiri kule munhu unoconfront mweya madzinza. Tribal cases are real. Ukasanamata chakamedza mbuya yako chinokumedza iwe. But kwa Manasseh ngakuri usimuke mare manerwana. Yoti mbuya wakajaiswa kumedza wana wedu wachiri washawa. Wangu anopedza akagraduate. Hallelujah. Mwana wako haregeri kunoiwa ngoti waregeri kwenda naye kuZimbabwe. Jori po ufungo kuti wakatowanda uri Cape Town. But chichachinje dzinza raManasseh kuti kamwana kako kechiumburuke muhozi yambuya yako acho anorura kudai. Kanonga kechitooneka kari kutamba neatumwa pakati pemateko ehoshwe. Why kakadifainwa kuti iwe kwa Manasseh tiri type isikabati kwe Bible noti abata iwewe abata mboni yedziso la Mwari. Saka ukamira uri pamberi pa Mwari woti Mwari, no one is going to touch my family. No one is going to touch my finances. Mari yako inotaurirwa kuti kwenda kukupe mumaoko emunhu unoroya ziya zvekuita uri. Ndamfunga maini woyi. Yo waita kuti mutaurire kuti atambwi naye bo. Mari yako ngaitange kumanifesta Mwari wo unotenda iri mumaoko yaro. Kuti kwa Manasseh kunobudike zviri nani. You are very powerful to change that status yekwa Manasseh pauriko. And hakakutarisa they expect you to fail in life. But you must cross borders of failure by faith. Kuti wakati no unoti yes. Wakati auyendi unoti ndinoyenda. Tinode wano test the waters. Umamfundisi shamwari yangu yakadhipure bangare mchawa. Apedza kuti nhasi kunofiwa chete. Masikati machena kwete kutakawanda. Nhasi deuropa rinodeuka. Pane mazuva amwe aitaura tisikasviba isusu. Wayadaidzira katatu kobva atipanga chu koripo kobva azoriti chu pasi kobva arisiye saka ndatopedza kobva atange kufamba kwenda mufundisi shamwari yangu iyo ndobva aribata tiri kurivhesa zvakaurwa ngemuchawo nezita raJesu hazvichafi zvakaitika achitaura ane kutenda. I want to tell you good news kuti mukunu wake wakazvimba kuite danda inda kutotya kuzongaliponesa imuranda vaimira pani kuno rakazvimba akaramba achiti handiri vhesi masoko andakataura. This nonsense must stop. I'm seeing a church that will stand and rose in power and change the status of Manasseh. Chikuno chakazvimba 3 days. Chine ropa raioneke kuite black kudai. Angorwa nemasoko emuchawa. But wakati mfundisi, I'm not going to reverse what I've said. This man must know there's a God in heaven. Tribes can be changed by those people who shall stand. Munoti mandiri kumire pamkaha. Hatina wana wanoita marombe nezita raJesu. But Manasseh kakuta uhoshi inani. Stand on that gate. The tribe is going to change. After 3 days, mukunu wakatanga kutsigira. Kuchita somunofufunyuka kule. Vekuzoti nditi muchawo wakafaira kana anofa ing'onya. Munonode kuona kuti kana uyo apora zvinhu zvakaitike kune uyu. Kingdom is about the exercising dominion and authority we have. When you face your tribe or the situation at individual level, kutarisa kuti kamusema kendiri kuita kamwari, where are you?
kunyange kuti ukanoutamba naye anoguma muri 3 pane anondoguma utamba ari 2 wasara uri 1 ukaende pane 5 4 anosara 1. You are always rejected wherever you go. Unemuyeya kuti nyange ukapinde pakampani neCV anotange kukwarirawo kasouya last year yapatika pane kakambounze panapa kaitawo zvekuti ndakadzidze kwamutukwa kumusha rako ripa number 1 what designer cover page wakaise makara kudai iko kanonongerwa rakanyorwa ngebhiro nemaoko. What attracts favor is the ability to create it to come upon you. That tribe must change by building capacity to fight for it. We are tribe ya wake up wakatarisa dzinza rako kana potential inotaurirwa. Hello. Ndope example ya mukomana uko haasati wane waanogara kumba kwake but unogone kutaurire chinofanirwe kuuya kumba kwake atori wani zvake mumba akajamuka akadhiniwa nerudayo oti Mwari I don't want any nonsense besides me asipoba saka paanofambe munzira kwaedza zvakarambidzwa hazviuyi kunouya zvakakokwa tinozvikoka neprayer tamire paauthority yaMwari kuti Mwari chandakuda ngachichiuya ndinotondere murume anozvi muranda waAbhurahama anodzike kuimwe nyika inozvi Mesopotamia achisvika Mesopotamia akatidzidza munharaunda ino ine mahure Mwari asi wandiri kuda mudzimai vanoita kuti arohwe naIsaac akati the God of Abraham remember me as I kneel down on this church. Asati apedza kunamata raya Rebeka wakazwe dzungu rekochere mvura mahuri akadamura akati atendiyo tichazoenda mangwani ndakaneta nhasi. Why there's a man who is directing what should happen upon Israel. Prayer is a necessity to combat the spirit of Manasseh. Panapa ndiri kubika zangonga rechechi ukadzoke kumba be effective uri one unofanirwa wozofuona kuti mufundisi usvikai wambowaridze madhimoni 3 wozomirire rengi yamufundisi kuti iri ngeramufundisi ezero rako kwatura uri one woti Manase unoite munhu kwaero ndiri kurambidza kuita marapish in my house. Take authority and participate. Learn to exercise authority. Tell God, hey, stop, not me. Zikaramba so wanda wote kimuno wamari huyaikuno. Zene foramu sakuma padai. Learn to exercise authority. To change that tribe, you have to speak a word. Yakambo ngemtsege ndatsanye 4 days 4 nights. Muruzoza nduza. Mutsanyo ndaita kuti Mwari rangalira upenyu wangu. This mess must stop. But musoku breaka muriwo panga pasina. Zikazingamana wangu ngatipo ngemtsege. Ndoba ndauro wanikati what I prayed for it must manifest. Ndaitoro mutsege ku break fasting yezvikuru zviri kuuya. Saka I don't care ndindabreka ngenzungu but chandakanamatira chine capacity yekuchinja Manase. Unogona kureiwa navanhu muchechi but hazvimisi chori kuenda. Ndine vanhu vari muno vakaprofitwa but mweya waManase unovarambidza. You must learn to exercise authority. Kana uchida kuti kwa Manase kuite zvinobatika taure iswi. Hallelujah. Ndakamofambe mudora uko amwe mai akati mufundisi munda wangu wapera ngembunga asiri mumethodist. Mufundisi anodarika maraini mwese. Ende anogashirwa ndoche ndakafanira ichi. Kumaposero anzi ndimufundisi wekumethodist svikai zvino. Amen. Saka andipe chichemo chemagwere akati ari pisikazi awo. Ndakangodarika ndichiti iwo teerere zwi raMwari mbunga. Ndichenda. Teerere zwi raMwari mangwana ndiri kuona pana. In the name of Jesus. Sometimes it's not funny like
authority zvikaramba ine handinimba ndinoramba ndine kutenda kuti ndakataurire mbunga idzi kuti ngadzipe panapa dzikaramba dziripo ndinonamata futi zvikaramba nhasi mangwana ndonamata futi. You must carry audacity and persuasion to persist until it happens. The Bible says there was a man, a just judge in a city who doesn't care God and man. But if we never see my not in the tongue getting angles, because get away, I got in the way, the Mangana Kazoka, Muba, Sirikandaki, Papa Naburudem, I got in the way, the Mangana Kati, Toy Papa says, the persistence brings result to change Manasseh. That the tribe must change. Oh, change it. And you don't change what they are. Do it. Unozienda kazoti mangwana acho after mazuwa nenge matatu ndakudarika magwere anga right ndikati makaisa remshonga zikazi ndinaone pimali ndikati saka zvinoita ndakanamata pana ndakadarika ndikadhikireya kuti mashizha ngazwe mwari irini testimony ndakazoitaurire kumwe but kungobate shizha ini izwai mwari. The same way when you are dealing with the principalities of Manasseh, you must open your mouth wide. Tell that principality, not with my family. Sometimes I will go to Ungaps, not his money. Utotaura wakadzika mira zvako. Uri kundiyemu sadza rouskuda. Kuti iminyu handidi inozi imenyu. Yeah. Kuti handidi yakarisa. Unongoenda kuti hatinotenda Mwari. Asi izvi ndaona zvapera. Wotore kapu rakazara ngemvura, drink panonga pasina. Woirowa. Haingazoshaikwo zvemukati muiti yakoma. Saka you know when things are not okay, to change Manasseh you must pray. Manasseh can't change without a prayer going on. Do you know the man knows he can't pour mangwana? Now don't know matter. In Juarez. Every day, the mistakes of your father, of your pastor. Because the mistakes of your father will never be found in every day. Kakashika mukakeka ko yakakadai musoro. Baba anotaura kuti zvakatatsva ndibaba ngazvisauya. Pendakaona kounze musoro ndikati zvamo muroko. Zvakwana. Kakatozosvike pekuti chindi paiwo wenyu ndiunamatire. Pendakanga pasikazi God bless our food. Ndikautenda tena. Munamato wake ndakautenda. Nokuti handina musi wandakatadze kumutengera sadza. Pakati God bless my food through me, the food was provided. Every prayer is going to impact to change the state of Manasseh. Evangeli yangu ya makatenda yako Manasseh reka nauti yako Mwari. Ya Manasseh ndio inoti hakuna tiliwarombo wasina butch. But ya Jehova inoti pachopa ne marombe ndinusimu te marombe. Pakavarwa nenanga ne waroi ndinovura. Mungu inoti kanavura. Hakuna alofara. Akati hongu hapana alotikwete. Akati enda hapana alotitoka. You must learn to exercise. Kutambura sikana kuti azambo ndipfimbike. Musati machinje mo just operate. Ukaziya kuti ndiri wako Manasseh. Kwenda kurohwi munhu zvekumhanya. Unongoenda pascreen rairia inozimira. Yakaenzana neweria. Wotarisana nemunhu unoonga iwewe uri mukati. Woti iwewe kupanhasi. Akomana anorora. Ngaziye zvekuita kana ndakufamba muzira.
ndakambogadzira imwe order mugomo. Sometimes ndichitaura zvimwe zvinonga drama zvoti I wish ndainda ndine picture ndakagadzira order iri mugomo ndobva ndati I will take the gospel far, but baba hembe dzendainga nadzo nenini wacho kutoti zvinoita here kuenda negospel. Kuwa iyoni umwe shamwari yangu yakabvozwa nditonza kuti uziya kuti une order wakataure kuti mwedzi wabva wapfuura ndatokanganwa ndikati let me visit the kwakuona yakaungana zvayakaera paine kapepa ndakataura kuti I will go far. But nguva iyoyo hazvina mhosva kuti une chikabanga pavanoti tinowira pasi asati tinosimuka. It's a matter of time. Just speak a word into the tribe of Manasseh. What Manasseh dzikama tirimbeu inoti chatangwa chinopera. Let to prophesy. Ukaona uya kuwanda ndekunoti mwangeiwa wengi wangu wawanda. Haikona kuti ndakaona madhiri ari kuronga ndakazozvibata ndakaona ari pamushakata. Ende pamberi pamwari ende wakunamata haikona kutambise nguva. Wapanapa iti mwari batai imbwa dziya dzatanga paHebhuroni ezita raJesu. Batai imbwa dziya dzatanga kuPolokwane kuZimbabwe kunembo. Anoti afundisi wakauye koti tunga mvurai Philippians chapter 3. Poe chitora muBhaibheri kuine mavhesi ari powerful. Wakandotore chikwangwani chemumakanyi kwakuise pana Philippians chapter 3. Makadini hama dzangu beware of dogs. Kutaura kuti muchechi munogone kuwa nevanhu asi dziri imweni ndiri madaka. Saka uona mata kana uri kudhira nembwa ipe dhosi rinoenderana nembwa. Ukazwa revelation kuti sure kweguta kune imbwa nemahure hazvipindi kuti there's an image of these things in Bible. Saka imbwa ndiwanhu wasikadi kuti kwenyu kufarwe. Imbwa dzinohukura kuti munetsane nemurume wenyu. But wakuna madhoro mwari bata imbwa dziya dzatanga ende hazvinadhira nayo sembwa. Hama dzangu nyoka inyoka. Wedha yauya ine pemu ngairohwe senyoka. Dzimwe nyoka dzinorova matojeti dziri nyoka. Characteristic yenyoka kurambidza Manase kusimuka. Pasine bites and go. Anhu anokutaura makuhwa anokusvete simba woenda. Oramba wakapatirire pane zvaakataura iye uri kutenda achirye munyama maraini. Saka iwe ukasvike pakadai change strategy. Uye paorder kuti nhasi ndiri kudhira nembwa. Ndinonokera uchinyatsopedza dzese uri kumusha kwenyu kwamutoko enda nemumaraini nemumabusiness center. Ndiri kubata nedzenharaunda dzinorambidze Manase kusimuka. I tell you you will rise. Haikona kugamuchira toda kuti namati hama dzangu. Haikona kuaccepta nechiita zvese kuti Manase hakuna chinobuda kwenyu. Mutumwa akati mwakajaivwa nhasi ndauya nenews. Haana ungoswera ichitaura zvekuti azi tazwa kuti mamedia neamunetsa. Mutumwa aiti izvozvo. Unongouya achiti kwazi vanyu mumari otherwise uri kuiteiko nesimba roina mari uinayo uri kuiteiko paurombo. Jesu wakabvunza anhu pabhuwa kuti munotsvagirei apenyu kune wakafa. Kuti wati kuna anhu anokutsvage usiku anokutsvage kurufu iwe uri mupenyu uchikutsvage kunhamo iwe uri mupfumi. Awadi the original of you. The better version of you, they will never allow you to know it. Anokuyeuchidza. Ukaona munhu unokufungisa misikazi wayo wanga nayo kuprimary mutaura kuti dzikama. Unoda kubatise doctrine raManase. Madire kaite mapeni kudai. Kutobe mapeni ndiri kuprimary. Isaini yekuziye zvekuita ndaya mungejembe. Fashion it to make sense.
We want to pray. Manasseh, you are not going to die like Manasseh, but you are going to die great. Zita rako rinofanirwa kuimpacte manation. Ndaione rufu rwababa Guta. Mapurisa akabva munozimu mumastop simuya munozimu imomo maanonga achiita zvembavha akabva akatore pfuti nehembe dzakanaka dzakuti munhu wakafa asi amwe ngaasambofamba batifambe nechakafa chiri free kurispekte rufu rwemunhu wakafa kukoiterwe ndakabve kuona musi uno musakubva wanga akasungirwe pakeria yekombi kofini nemunhu wacho mahwindi futi pamusoro ichibveya kudai naro tenderera echiridze mhururu nemhetero but kuine umwe rusi akafa ngowakafa hake but ibvai munzira and type yemotika inonga yakatakure box nebox yacho even motika ukaona bhenzi yakubve kunyaradzo zekuti hapana ufe mudoko pakatofe mudoko anotopinde pasi pacho echisunga ngezvipanera wakafa anekanika but inobude pafe mukuru haitenderwi kufe munzira. What I'm just bringing into your mind is to change the version of your life. Even now and when you die, people must respect you. This man impacted Manasseh. But Manasseh wakaitika zvinobatika nokuda kwemuchinda. Haikona kuti mwese muri 5 mukabarwa muri 5 munosangana ndandi kutoyomba kwako kune ndipo Manasseh, rise up, refuse every nonsense. Money must be transacted in your hands. Chaunobata kachibudire Manasseh. Kaunenda shitswana mungari. Minorambidza rufu sikarongi na mungari. Kuichafa asine nguwa ya mungari. Kwete nenguwa ya waroi. Bunze zvinorotwa ipopa. Asangana mukuhanzwa zvine mukomana nehanzwa dzisika. Hapana paunombozwa kuti ndabva ndazorota newe tiri kunamata. Ndobe ndazokuona uine tiri rinozviti. Zvese zvine musoro. Be serious when you want to conquer the spirit of Manasseh. The spirit of Manasseh is the same as the spirit of Amalek. Mweya usingadi kumba kwenyu kuita zvine musoro. Kuti life emota unozvuka zvemasatanisi. Ukazwa kuti zvemunodai bharirai. Bhaibheri rinoti pfuma iri munyika. Nyika nemukuzara kwayo ngezvaMwari. Mapiriso anoise musoro pasaidi zvaanoti zviri hori uye muno echibudise dzihwa ari arombo ndinokubatise fea. Mweya waManasseh unokunamatisa uchiite zvisina musoro unga uri kubayirira. But nhasi Cape Town upona wakunamata nhasi tange kufambe munyika yemweya uchikudubure hari dzagarisa dzinorambidze madestiny ekumakwenu woti makataidzwa kubata potential yemwana wangu wangu anopasa akakanyora ngakakwature inoprofita nezita raJesu. Mwana wangu akabate bhiro nana Gabriel ngaaburukepo kuti kwakanaka here kusiyirire koma. Kari kunyora ule ndapana kufoira kwakapata kuti ticha unotanga achamboti mistake tamarara page yese hapana full stop hapana koma kuti anga achindopasa on DC. But ipo pazvendiri kutokala this is very practical. Unofanira kuti mwana wako akunyora kana denga rine ma-angels ngaungane pakatebho kuti kwaManasseh kunoitwa zviri nane kutanga newe pakatanga kuzwa mabhonzo achiwawa kuti kondoenda kuri great. Manasseh, you have to rise far above the ceiling. Ndodo topetsika ngezwiro ceiling yemugona hazvire kuti hakuna marata baseni kana mapuranga kana dziri simbi mapuranga ndabva ndaona zvakasangana ipo. But ukauya uku unodzidza kuti pane musiringi pane mapuranga nesimbi nerufu. But futi mukaibreaka kune sky kumusoro. But kwenyu makatenderwe kuona kuti malaitsi anojeka.
Motombobvunzawo zvine musoro kunge mafeni asi kusenza. But hazvine kuti hakuna ba simbi dziriko. So when the moment you break the ceiling yepaManase, uchaona kuti kumucha kwenyu kune madhokota. But chamuri kuona twanhu tunotengese tumusika. Tuchipa turi limited. Hallelujah. Ndaikurukura neumwe mufundisi chamwari yangu ndikati afundisi tinoitonga arombo mani. Hamusadzamirwa inyumba. Hallelujah. Kana zingati mutoka mpokurukure zvenyu budai mufundisi ndakati kudoro handibudi ngatitaure. Amen. Taurai tizwa murudi. Taurai ngationesane. Iround table kamwati chimbobudai titaure. Kudote sara chiri ngatisampe mali. Saka taurai ndiri. Hallelujah. Chaita kuti mutauro tasi. Utode task force. Utode munhu unouye paground kuti unoziya kuti papakanaka. Kutaurirwa panapa kuti uyai titende Mwari Sunday hazvina kukwana. Panotoda unozouye kumba kuti unoziya kuti pakunokubudise munhamo. Dhimoni repaManase rinode ticha kuti uziye kuti nhamo yakashata. Mirai tipataure peharvest pabva pauya. Tanamata. Ndadira tichade kunamata pana. Giving, it's something that is spiritual. Unogona kutaura matongues uine nzara. Even though tichitozwa kuti Mwari unogona kuadurura muno zvikaite zvakanaka. Asi handioba anopedze nhamo. Nhamo inopedzwa ngeimwe mari. Ndozvaunoziya. If you want to prosper, you have financial. Musakangano zvaManase izvo. Unomata pana. But whenever church or wherever unozwa when giving is announced, participate fully. Yeah. Yes. Ndakamboite sangano sezvetaita kudora reista. Ndikatore mari yangu personal. Kuita zvese zvakanga set up yetiri muno. Kobva ndaita. Ndichipedze kuita handizivi kuti zvichafadza amwe ero andanosvotwa ndizvo nyatsondipiki chaiko. Hallelujah. Bundisi sangano rapera. 1 week down the line ndobva ndafonerwa toda kuti mutauro mutipresentero topic yakati. Wakanifumbira bhati asi zvetinonyanyoita tikanga mapedza kupresenta tinomupe $50. Ndikati no, that one is not the interesting part. Ndakatoenderera pamberi joka ndikati ndinotofarawo mbobudawo pamberi penyu mufoni mwenyu. Amen. Chiite presentation. Ndapedza presentation iyoyo akandipe mari yanga iri times 2 neyatakasenzese pasangano. Chimbofungai kuti sangano rinodhema. Munhu kwanditi titaurirewo kuti ende zvazvisinei nemavhesi akanyanyowanda handina kuti watsvaka pamavhesi ndakandotaura zvemusoro mangu kuti zviro zvenyu zvifambe. Then mweya waMwari ukaziva kuti munhu waMwari wakasenzese mari yekumba kwake. Iwo wakandozwa ndiri kutsanangura zvendiri kutaura umwe waisenza technology uchipresenta inokwanisa kutionesa kuti mumwe uri kuti amen echikande moto kana kuti ngeweshuwa ere kana kuti asi ukanda instead yekukande moto nema-amen umwe wakandoti ndiri kuzwa kuti ublessa mufundisi nge$100 ndo pakatange ma1. Saka ndanda kuchereke yakabude kwenda usangano peyakakwana ndikati anofunga ichaguma yobva yapfuura. Giving is powerful to deliver you out of poverty. Uchide kukura mune zveupenyu hwemari, dzidze kuparadzana nemari. Undozwe muoko wako uchiendesa. Ungasaipe uchechi kana chero munhu wasanganawo naye kumbondomupawo kuti shamwari chimbokomborerwawo chimbondyawo mari yangu usati wafunge zvekuroyiwa maningi kunyanya uroyiwa maningi. Do you know kuti munhu usina chiro unotye uroyi maningi? Matinombona nhana zvaireke panapa munhu unazvo echinamata haanyanyi
Zamisa zvetu. Unongoti that thank you. Because of thousands I'm going to make. In the name of Jesus. Une faith yekuti ndakatosimudzwa. But murombo unoti ndandotwe homwe enlarge my territory. Ari kuramba nedora. Saka ndeka noti akakuira jakare dora rino muhomwe. But ukati enlarge my territory musina denga noti honai zvekuita hamuna mari pamuhomwe. Zozi yakaenda iyo iri kutaura paorder mutemberi yakauya kuharvest. It will serve as a memorial kuti ndiri kudawo mari panyika. Ndakubatsira ende demoni raAfrica riri kuti muri kutaurire zvemari. Demoni raManase haridi kuzwa nezvemari. Rinode mari chete. But getting rich is a principle and equivalent to be a spiritual. My debates are when but whenever people want to include you in a debate, Yebusa are bountiful. You are in agreement of poverty. Or ngati regere participate munezvemari murudi ngati feti yaro mbotakawani. Ndikutsvaga wani unongoti imita ndakumbotsvaga Mwari including all his principles. Muzita Jesu, hallelujah. And may God bless you. It's a principle that brings richness in your life. We want to pray. Manasseh unochizwa newe. Ndiyode kuchallenge ana baba kuti dzinza rako. Baba ndiye mpreside wamba endirino isangano rino. So what you have to do is dzidzai kuziye kuti munogadzire hwaro wepachafambwa ndipo negeneration ichauya. You are the priest of your families. Haimana kuita baba anotya zvekunamata kusvike unotumira dzimai basa Sunday service rumboite madhiri. Mai ngaatosara achigeze mapoto baba apa. But for you to conquer the spirit of Manasseh, be on a position to fight. Open up your spirit to Manasseh. Spirit of Manasseh must not continue to bound me. Ndode kubude me.
Not ever.